vana vedu, muite zvamunoda nemabasa edu, muite zvamunoda kudzimba dzatinogara. Tinamate Mweya Mutsvene waMwari, ndinonamata mangwanani ano pachinzvimbo chesesheni ino, zvimbai misangano yese muadrese upenyu hwedu, muadrese vana vedu, muadrese mabasa edu, nharaunda dzatinogara. Mweya Mutsvene pfurai nepano tichinamata altar yedu ngaibake moto zviya zvamunosimbisisa kuti musadzima moto paaltar tichitenda nemazwi aparidzwa kubva musangano wechitanga yanga iri vavariro yekuti tisadzima moto. Baba vedu ndosaka tiri kunamata pamangwanani ano aMwari kuti pfurai nepano hatidzidzise nenhau yevapere kuti tiri kunamata Mweya Mutsvene waMwari kuti pfurai nepano patinokukurana kuti kana masvika zvisina kukwana zvinotama. Tiri kunamata Mweya Mutsvene waMwari kuti tiitire nyasha mumangwanana ano aya patinotenda kuti kuchema kunova madenga asi mufaro munguva dzemangwanani muzita raJesu, amen. Regai ndisiye nguva mukusara kwayo kuna Evangelist. Ndinotenda Mwari zvikuru. Dai nditende kushumira kweevhangeri. Kana uri mushumiri ukashumirwawo une zvaunonzwawo zvinokuitira zvakanaka. There are times mumwe anoti ah, kana uri mushumiri pfungwa yako iri pakushumira bedzi. Shoko raMwari rinoti simbi inorodza imwe. Tinotodawo kushumirwa kuti tiitirwewo zvakanaka. So ndinotenda Mwari zvikuru, Baba Kadziri, Mwari vakuitire nyasha. Ndichada ndiverenge bhuku yaJohn 20. Ndichada ndishumire pamusoro penyasha dzaMwari. Ndoda kutaura pamusoro penyasha. John 20 verse 24. Now Thomas, called the twin, one of the 12, was not with them when Jesus came. The other disciples therefore said to him, We have seen the Lord. So he said to them, Unless I see his hands and put off the nails and put my finger into the print of the nails and put my hand into his side, I will not believe. And after 8 days, his disciples were again in the house, and Thomas was with them. Jesus came, and the doors being shut, he stood in their midst and said, Peace to you. Then he said to Thomas, Reach your finger here, look at my hands, reach your hand here, put it in my side. Do not be unbelieving, but believe. And Thomas answered and said to him, My Lord, my God. Then Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen, yet have believed. Baba, tinokutendai. Pfuurirai mberi kutaura muupenyu hwedu. Zita renyu rikudzwe riongwe, Mwari wangu, muzita raJesu, amen. Ndoda nditaure pamusoro penyasha dzaMwari. Maybe vhesi ingatibatsire pana John 20 ipapo, ndidzoke pamashure mbichana. Verse 17, John 20 verse 17 inoti, Jesus said to her, ari kutaura naMaria, Do not cling to me, for I have not ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I'm ascending to my Father, your Father, to my God, your God. Jesu apa ari kutaura naMaria Magadharena auya kuguva, auya mukira kubwiro raJesu, saka nekufara waida kumumbundira. Jesu ndokubva ati, usandibata nekuti handisati ndadzoka kuna Baba. Same verse iyoyo, John 20 pa 24, Jesu ari kuti kuna Thomas, bata, isa ruoko rwako parutivi rwangu. The same Jesus ati kuna Maria, usandibata handisati ndaenda kuna Baba, anouya kuna Thomas oti, iwe uchibata unzwe mavanga, chibata parutivi rwangu. Murume anonzi Thomas, zita raanozikanwa naro chairo nderekuti Doubting Thomas, but ari kunzi Doubting Thomas. Ane zvaari kubatiswa zvarambirwa vamwe. Maria amukira kuguva nerudo nechido kumuka ndinoona tenzi wangu, ndinoona paakavigwa, ndoda kunoona tenzi wangu. Ane chido amukira neshungu nekuda kuona tenzi wake, ndiye ari kunzi usandibata. Anonzi anodhauta Anorovha kuchechi nokuti ratanga richiti Jesu paakauya kuvadzidzi vake Thomas anga asipo. Wekurovha maningi ndiye ari kunzi iwe ndokubatisa. Amen. Wekumukira mangwanani wonzi usatombondibata zvako. Handisati ndaenda kuna baba. Bible ratsanangura richiti pa 24 pa 1. Now Thomas called the twin. Ndofunga twin tinoziva kuti matwins alright. Rimwe zita anonzi Didymus. So murume anonzi Thomas ane mazita mairi, Thomas kana kuti Didymus. Eh, zita rake mazita ake ese maviri achireva kuti twin kana kuti matwins. Matwins ndofunga tinomaziva vanhu vakafanana asi vane vanhu vakasiyana and I explain kusiyana kwavo nokuti uchivatarisa vakafanana but ukaenda kufingerprint pane two vakatosiyana ende munhu agara nematwins for a long time anogona kukuudza kuti uyu ndinhingi uyu ndinhingi iwo waona for the first time vakafanana but kune anotoziva kusiyana kwavo zvekuti anokuudza kuti aiwa uyu ndiye nhingi uyu haasi nhingi uyu. So pane anoda kutaura pamusoro pethe twin side of God. Mwari wedu ndiMwari unoshanda nemaprinciples ake, ukaita seizvi zvinodai, ukaita seizvi zvinodai, but there is the other side of God yekuti usina kutombodaro, but nekuda kwenyasha dzake anokonzera kuti zviite. Moses paMeriba akanzi taura nedombo vanhu vanwe mvura paMeriba, ndokubva arova dombo, mvura ndokubva yabuda. Indakarerwa nevanhu vaindiudza kuti kana formula iri wrong, answer inoita wrong. Moses anzi taura, iye ndokubva arova, answer ndokubva yaita correct, mvura ndokubva yabuda. Kusanzwa chaiko kwakapa vanhu maresults. Ndakaudzwa kuti ukateerera maresults abuda zvakanaka. Moses zvaaudzwa haana kuita, but answer vanhu vakanwa mvura. So Thomas ane nyasha dzaaitirwa dzisina kuitirwa vamwe. Hama dzangu, when you understand grace haudadi. Ukaziva kuti izvi zvine nyasha izvi, kushaina kwako kunoshaika. Haugoni kujaja vamwe kuti hai takatozvibata izvi, hamuna kubvira mazvibata, hamusi serious, hamuna mati. Thomas yauri kubatiswa iyi yakapirwa vanhu vane shungu nazvo, vamukira kuguva vasina kumanikidzwa, vasina kana kazita kekunzi vanodhauta. Iwe unotoramba kuti nini handitende kusvika ndaona mavanga. Jesu obva akuinga iwe usingatende, obva atokubatisa mavanga acho. So handitarisire kuti Thomas pese paachaparidza achaignowa chinhu chinonzi grace kuti achitsanangura, nokuti zvaitirwa Thomas zvarambirwa vamwe, kwete nokuti vamwe havasi right, ndo vatori right kudarika Thomas, nokuti vane shungu, vamukira vachida kundoona Jesu, ndokubva vanzi usandibata. Arambirwa kunzi usandibata uyu aenda kumukira kumakuva. Uyo ari kunzi bata uyo haamukiri, atongowanikwa wari muchechi mune vamwe akangogara aende achitoudza vanhu vainavo kuti nanditende svika ndabata. Jesu wauya ndokubva asvikira kuna asingatende kuti ndoda kuti usvike pakutenda, ndakubatisa. Hama dzangu, muupenyu tine zvinhu zvatiinazvo zvandinoda kunyepera vanhu kuti ndiri serious, ndakazotsanya ndikaita 6 days ndikazodai. Chokwadi chiri pachena ndechekuti utoriwo Thomas zvako, kungobatiswawo zvako. When you understand grace, hazviite kuti uchinyire vanhu. Ndakati picture imwe yegrace iri pamuchato. Kana munhu achichata anenge akavharwa kumeso kune veil. Ndaiti kastaira aka tradition kanoitwa ere, ndobva ndaunderstanda kuti yekutochatawo ikuroorwa ndoine nyasha zhinji. Chinoita kuti vanyanye kuvhara kumeso, vanoitira kuti pavari kuita mapurogiramu esaya, kana dai anga asina veil kumeso vaigona kukompera nevari kuperekedza, unoita kuti hatifari mashura indafamba vakamhanya vachisiya. Why? Saka vanovhara, ndinoregera kutaurisa. Ende zvechokwadi kana vakuzoti Melchizedek Bright akavhura veil, unotoona kuti inyasha zvishuwa. kugona kwako. Ukazoona vasina dzimba manakira vakaita, uchandiudza kuti tsano hasi kunyepa, ishuwa. Nyasha dziripo. Thomas yaabatiswa haibatiswa vanhu vanodhauta. Basa pane zvinhu zvokuti when you understand grace, grace dzinobhambwa. Tine shamwari yedu so kune rimwe gurupa ratiri. Eh, is now 56 years old. Saka aisa mapictures yake birthday kuWhatsApp. Saka vanhu vanga vachitoti ah, mukomana uyu azvibata, atochembera kwa azvibata, azvibata. Ndikati zviri right kuti titi munhu azvibata, zviri right, iko kuzvibata kuri right. But unosara kuti mugeneration yedu hatina kusiyana nevamwe vatinoseka vakaparara kare titi havana kuzvibata. Favor yatakaitirwa tararama munguva yemaARV haisi hafu shuwa vamwe dai takatoparara patakatiwana mazuva ekuti unototsova zvekuti munofunga kuti vamwe ndozvibata aiwa handizvibate ndakangobatwawo nenyasha mazuva andararama nokuti chakauraya vamwe vamwe tinacho Zvakauraya vamwe tinazvo muropa matichafa kwete nekuti ndonamata sterek. Mwari vakangotendera kuti ndirarame munguva yekuti zvinokontroleka. So handigoni kuchinyira vamwe kuti vakaparara vanga vasingazvibate. Neniwo dai ndakararama munguva yavo. Dai ndisiko. Saka munoona tichichembera musati tiri kuzvibata. Takawanirwa nyasha nokuti zvinouraya zvacho muropa medu zvirimo. Ndokuona tukapiwa nguva yekudzirumbidza Mwari, unoti dai Mwari andiropafadza. Vakuru makakomborerwa zvisingaite nokuti chakauraya vamwe unacho iwe hausi kufa utochovha. Haisi nyaya yepureya ah! Unotoziva kuti haisi prayer. Tirana Thomas vakanzi uchovhawo. Pane nguva yekuti wega unotoziva kuti idzi ndonyasha manje. Nokuti zvapedza vamwe nekukuvadza vamwe especially munyika ino yekuti pfuti inorira pese pese. I always tell people kuti mumaholidays vanowanzoisa announcements ekuti don't drink and drive, don't drink and drive. Igood advice. Usanwa uchichaira. But unoziva kuti kune vanhu vanoita accident vasina kunwa vachidhumwa nevanhu vakanwa. Saka vanoyambirwawo vasizi kudii vari sober. Hazvino kuti paroad hapana good driver. Despite maqualities ako ekuteerera mutemo wekudriver, unogona kufa uri correct. Unodhumwa neari wrong. Iwe hauko ku don't drink and drive uko haugara haunoi. But iwe wanyatsomira pa red robot kuna anouya achida kupinda okudhuma iwe wotofa uri right. So ukaziva kuti chinongotichengetawo futi paroad apa ndo dzinonzi nyasha. Ukaona vamwe vaita accident hautangi kujaja kuti so vanongodriver havana chitambi vana, hachisi chitambi chiri kuchengeta itsano. Munhu unohwa chitambi chiri muhomwe utofa uri correct. Nyasha ukadzinzwisisa Kune vanhu vakafunda kukudarika vasiri pabasa. Usajaje kuti kusafunda uko vana havawani, anoshaikwa certificate rakakwana. Chako hachisi nyaya yechicertificate chauinacho, pane nyasha pauri Thomas. Zvinhu zvatinonongedzera kuti Tine vanhu vanojaja vana vamwe vanhu kuti vana hakusarairwa misikanzwa kudai so ufunge haasi wese ane misikanzwa asina kurairwa vamwe vana havanzwi vabereki vakatokusaya vakaraira but kune mweya inorwa nemafamilies Ukaona vako vana vasiri kuita zvemadrugs usazvitutumadze kuti ndinotaura ini handichaite ndinotaura. Vanotaurwa nawo but kuti ukaona vakuteerera inyasha dzaMwari. Ukanzwisisa nyasha hauzvitutumadze hauite pride haujaji vamwe vanhu. Unonamata uchiziva ukaona Mwari kundikana unofanira kupfugama kuti Mwari muwanirewo nyasha. Why? Nekuda kwekuti zvanguwo kuti zviflowe hakusi kungwara nekugona. Vakamukira kuguva. Shungu dziripo, tine vanhu vane shungu vanonamata vachirevesa, but kune mweya inovaresista. Iwe mukurovha rovha nekusarevesa unenge wakatopaka panza mumwoyo mako unenge uchingojaja kuti kusarongeka kusarongeka yeti kune vakarongeka asi kune mweya inorongonora kurongeka kwavo. Kune vane shungu, kune vane shungu yekuita zvinhu, vanorevesa vachitraya kuti vaite ende hazvisi kuita. Kogoita iwo kuti wakambowanirwawo nyasha uri Thomas, wakatobuda pachena kuti ini handitende. But Jesu obva auya obva azvideredza kusvika palevel yekuti chisingatende ndochaanoti uya kuno ndimbokubatisawo. Jesu auya, Luke chapter 4 and 5, auya achida kutanga kuparidza, akakumbira bhoti raPeter, akaparidza ari mubhoti. Apedza akaudza Peter kuti kana mambure kwakadzika vabata hove. Bhaibheri rangu rinoti vanhu vaitosuka mambure vakawanda, but Jesu ndiye wakakumbira Peter bhoti. Zvoreva kuti aigona kutokumbira vamwe nokuti pane vanhu vanga varipo vakawanda. Saka kana wabata dzakawanda uchiziva kuti ndezvenyasha, haugone kuchinyira vasina kubata. Why? Nokuti chaita kuti ubate ndiye akumbira bhoti rako, kuda kuti asarudza iwewe, akuwanira nyasha pakati pevamwe. Hama dzangu, nhau yekurarama inofanirwa kubva pakuti une zvaunogona uti Mwari vanondigonesa, nokuti kune vari kutrava neshungu, hakuna chiri kubuda. Kune vanozvibata vakarongeka, but vanosiyiwa. Asi muhanda kusarongekawo, havagoni kuchengeta dzimba idzi. Yako iri kuchengetwa nenyasha, nokuti zviri kuendesa varume kunze uku zvichiriko, zvichiriko, ufunge, hazvina kupera. Haunoti hakuna, zviriko. Kune nyasha dzinongoti iyi yako iyi inochengeteka. Pane pataisa credit muhuman effort, patiri suppose kuti asi Mwari tinokutendera nekuda kwenyasha. Isu wakatidanawo nenyasha Mwari uyu. Somebody akambouya kwandiri achitaura neni, because kana tiri kumastreets uku, preach from Monday to Friday every day. Saka munhu akati, unozvigona sei? Ndikati handizvigoni, ndiri kutogoneswa because zvakatooma. Arimo munhu aibva ati takarongeka, we are so prayerful, tinozodai, tinozodai, six ways how to make it. Hapana six ways, it's only one way, by his grace. Osakana zvakufambira uda kuomesera vamwe, so 12 ways how to make it, iwe wakaita 12 here? Asiri iye akangokuti tsano uyai muparidze wavo, ndezvenyasha. Handina problem nevanyori vanonyora how six ways how to make it, four ways how to make things happen. There are times yekuti things will just happen by his grace. Kana achisumudza marombe kubva muguruva, kana masumudzwa mapa zvigaro nemachinda, musanyepera vanhu kuti ha unozosumudzwa wambodai wambodai. Iye akatokusumudza uri rombe. Chanoda kuvadza kamuka history kavo so, because kwavari kwati handizoda kuti vataure kuti taizodai taizodai takabviswa uko. Anongotaura kuti haa, ndandafoira hangu, but ndakazonyorera. Anokukuvadza ini kuverenga, unofa uchinyora mitsi, vanhu vanokukuvadza. Handisi kuti kufunda kwakaipa, but pamwe pacho unofira muklasi unokunyepera kwawakabvira kunyora. Thomas ati, inini handisi kuzotenda kusvika ndabata mavanga acho maari. Hamuna kutenda, atoti I will not believe, but kune vanotenda vamukira mangwanani vakasvika. kuguva rake vakamuona vakada kumumbundira, akati usandibata. Saka Mary naTomasi vakasangana. Tomasi akasanzwisisa nyasha, anenge akuchichira Mary kuti ishe vanotenda kukudarika ivo tozvibatiswa zvekuti asandenga usandibata zvinoudzwa vamwe isu tiri magenerals. Kune vakarambirwa zvikuitika mauri, kune vasina kuvaka dzimba sei wawakavaka muri pasame salary, kune vanotambira kudarika yaunotambira iwe, vanhu vasina chavachibva muupenyu. Zvako izvi ndezvenyasha dzaMwari izvi, but kana zvaitika muupenyu hwako une vanhu vaunochinyira kuti usarongeka. Apa pashandi kurongeka, pari kushanda nyasha. Nyasha dzaKristu dzinoda kupupurwa, nyasha dzaMwari dzinoda kutaurwa, nekuti pane imwe nguva takaisa credit paeffort nekuita kwedu. Tine vanhu vatinotarisira pasi nekuda kwezvatakaitirwa naMwari. Gama ini pandinofamba nesendikuenda kunoparidza kustreet kuHarare kune mavhenda vanotengesa marobotsi aya, vanhu vaya vaineni hatinombosiyana. Difference yekuti mwana wakangotinotsanwa yemuparidzi. Dai Mwari asina kudaro, chikoro hapana, kungwara hapana. Dai Mwari asina kundidana, dai ndakaparara, because Mwari aitozati apa pakadhibwa anofa nenzara, kana chitsotsi hatigoni. So handigoni kuchinyira vhenda rotengesa mazembi nemaputi paroti. Iye nini hapana chatangusiyaniswa. Mwari vangu kuti Thomas batawo. Dai vasina kudaro, asiri Jesu saka asingatombotitawo futi. Iye unosa unosvika palevel yekuti hautadze, kwete nekuti unotya kutadza, hauna zvekutadzisa kuti utadze. Ndombe uri nani ba kudhakwa kwacho unotokwereta kuti unokutotadza uchikwereta feya feya wega. Nhamo yatachinayo, feya feya wega utadzi, unotadza, unotadza nei? Pane zvinoda kutadziswa nazvo ka. Kutotora nzenza kuti uende nayo vanotochaja, unoswera usina kutadza zveshuwa kundo. Saka ndichada kushaira basa. Saunoona pane nguva yaunojaja kuti anokoyo anozvibata zve zvakatomubatawo. Kana kutamba nguva unotoona kuti munhu anozvibata akatobatirwa nesituation. Kune nyasha, hama dzangu. Zvawabatiswa iwewe, kune vane shungu nazvo vasiri kuzvibata. Zvauri kutora nyore izvi, chingozvitora at easy. So kune vanhu vazvitadza vane shungu nazvo. So ukaziva nyasha, Thomas abata, haana zvimwe zvaakataura, akati, "My Lord, my God." Akati, "Ishe wangu." Akaona ushe hwaMwari. Mwari wakazvideredza kusvika palevel yekuti vakaparidza vhangeri riri kudiwa nemunhu, kwete ravari kuda. Ravanoda ivo nderekuti akaropafadzwa anotenda asina kubata. Vandobva vati nyangwe ririko rekuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kubata, vanotoona Thomas chibatawo. Kurati vane vhangeri mbiri: blessed are those who believe without seeing. Vapedza kutaura iroro, woti woti uya ubati. Vavadi kuti am strict. Ukangoda kuti unotenda nekuti wabata, hazvishande. Thomas ainyura, but vakazvideredza. The other side of God, kune zvavanongoita nokuti ndiMwari. Izvozvo kana zvaitika, ipambiri kuna Mwari, unyarare zvako, usade kutinyepera kungwara nekugona kwese. Kune zvavakangotendera kuti zviitike muupenyu hwako nekuda kwekuti dai vakashanda nemaprinciples aripo on the ground, hazvaibuda. I remember 2006 ndairwara neTB, ndakaenda kuNazareth. Madoctors ndandanonoka kuenda kuchipatara. Uzaa kana uri kunyika unoti takaroiwa. Tinonyifunga zvavaroisteri. So unotora time uchitenderera maprofita. Chishandirwa uchinzwa unanzwa nenyoka wazodii wazodii. Uzoenda kuchipatara wozoudzwa kunzi the damage is too much munhu anonoka kuuya. Matest ese anoitwa chiremba otarisa marecords so ndakabvunzwa akatuna chiremba ndiwe here une maresults akanyorwa apa ndiwe tremo e wauya nani ndega uchifamba e unzi hazviiti why nokuti vanhu vari mumawadzi ndakaenda panazareth vanhu vatori mumabhedzi mawadzi vatori better than you Damage iri pauri atarisa max-ray nezvizvi zviri pauri hazvisi kuti kuti ufambe. Waifanira kunge wauya nevamwe vanhu vakatotakurwa nekuti vanhu vari mumawadzi vatori better iwe uya too much. Kune nyasha dzaMwari dziri beyond science. Zvikasashamisa hasi Mwari. Chiremba akazunza musoro kuti izvi ndozvisingaite manje. But ndiye Mwari anofunga kuti tsano raramai. Situation yako yakatora vamwe vakatofa. Mukadzi aive the issue of blood. Number one thing, asati acelebrate healing, aifanira kucelebrate kuti she was a survivor. Why 12 years bleeding is not a joke. Imagine 12 months bleeding. Imagine 12 hours bleeding. Yet akaita 12 years but achifamba. Yeah. Zvinouraya vamwe iye akachovha nazvo. Kuna baba vakauya nemwana wavo kuna Jesu vachida kuzokomplaina. Zvanzi ndakauya nemwana wangu kuvadzidzi vako vakamutadza. Vachakuona ndoda kungomatisa mafundisi. Amudhara yangu aida kungovaratidza kuti haumane basa mokutadza. Ndakauya nemwana wangu kuvadzidzi vako vakamutadza zvikamubata zvinomuisira mumoto kana kuti mumvura. Alright vatadza but wadii kumbouyawo kuzotenda papi pazvinomuwisira mumoto hazvisi kuda kutandara naye zvoda kuti atsve afe pazvinomuwisira mumvura hazvisi kutandara zvoda kuti anyure afe ko kumbopupura kuti zvinomuwisira mumoto nemumvura asi moto nemumvura zvamutadza uri kuona kutadza kwapasta chete but moto wacho uri kutokuti mwana wako akusevhaivha kwako Dambudziko racho rinenge rinozisolva rega futi nokuti moto nemvura pane zvinobhalansisana ipapa. Zvikati kumoto akuti ichaizokutonodza kumvura uko. Kuti uone kuti dambudziko racho rinenge rakarongeka zvekuti anochengeteka mupfana une mweya wekukomplena chete. Pay yacho haikwane. Unotoiwana isingakwane. Kuna vasiri kuiwana yacho hashandi. Iwe une isingakwane inotoverengwa nzi haikwani. Kune dhimoni rekuti neshoma yacho haiwaniki. Unoziva here kuti ropafadzo rauinaro unogona kusaruona nekuda kwekuti unozvikopiya neupenyu hwevamwe. Yaunoitirwa naMwari ndofevha manje. Kurarama munorira pfuti every day uchiita kunzwa story uchigara imomo. Yakaenda basera, yakaenda basera, vakatorerwa mota, ava vakarobwa, iwe uchiti asi dai Mwari achindirangarirawo. Thomas, yauri kubata haibatike nyore. Unoita kunzwa nyaya sekunge munhu asiri muno. Manzwiro atinodziita tiri muZimbabwe ndo manzwiro aunodziita uri mukati mazvo. Asi mwoyo wako unoti dai Mwari dai vandirangarira, dai Mwari vandichengetawo vandirangarira. Mauri kurarama hamuraramike, hamugarike, munorema, munorwadza, mune nyaya dzirimo, but une nyasha dzakakuchengeta zvokuti unoita nyaya dzekunzwa sekunge haugari kuno. Kana zvakukurukurwa unongoti tongozvinzwa ini asi andazvione. Chinoita kuti usazvione chii? Kune anokunzvengesa. For thy word is a lamp unto my feet. Mwari unogaidza tsoka dzako. Pamwe pacho unenge watombopfuura nepo posara pachiitika zvinhu. Kuti unyatsoti Mwari vashanda nenguva yekuti nzvengesa uzvione. Unotongoti hana ndatobva ipapo. Hameno chakangoita ndingonyumwawo so. Chaunoti hameno. Hakuna chinonzi hameno chaangoita ndisuduruke ipapo, hameno chaangoita ndirigere kupinda mukombi iyoyo. Chauri kuti hameno ndochinonzi nyasha. Thomas yawanzi bata iyi ine vaitadza kwete nokuti vane zvivi vakakundikana, havana kurongeka, vaitova neshungu. In life kune vanhu vane shungu, they work so hard and things are not working out good. Kogoita vari reckless and things are okay. Inonetsa kuunderstanda life ipapa. Vanoedza kuzvibata, vanoedza kuita discipline, ndovanomitiswa. Uyo anongonzi hameno hameno kutoziva kuti kune muchato next week. Vakuda vanhu asingatoona ine vanhu ava. Usakutsira kuti aiwa. Havasi kuona. Nokuti kana Rute akuroorwa, anga akamboroorwa futi kuMoabhu, akuroorwa futi kuBhetherehema. Ndinoti vari kumudzokorora isu tisati. Maybe ndovanodzokorora ine simba, but kudzokorora no. Mumunda mukushanda Rute achinhonga zvakasara, ari kunhonga ari kumashure semutemo wechirikadzi nenherera. Kurati kumberi kune vasikana variko, but Boaz wacho anenge aone. Amene musikana ari kushumira ndokuva kwamboianalyze kuti anenge avaona. Vatotora nhingi tiripo, vanotora zvishuwa. Thomas wabatiswa iyi haisi yemunhu wese, especially type yako ine mbiri yekutonzi inodoubta nekuchechi kwacho inorova, nokuti pakatomboya Jesu kuadzidzi ranzi Thomas was not there. Unotozikanwa kunzi unorova rova, but there unongoti pfata nemakomborero ipapo. There wakufa ndakuendawo kuchechi, and the Bible not that the room madoors anga akavharwa and Jesus appeared. Unoziva kana madoors ari closed, hapana chine flesh chinogona kupinda, panofanira kupinda spirit. But door rakakiwa, Jesu akapinda aine flesh. In other words, chaari kupindira aine flesh, door rakakiwa, anoziva kuti kuna asingade zvemweya chete, anoda zvinobatika. Jesu atopinda mukati, haana rimwe raakanyanya akangorova repaThomas chete. Bata, isa ruoko parutivi. Usafanirwa kuti Mwari anokuitira zvaunoda, kwete nokuti iwe unoita zvaanoda, but nokuti anokuda. Bhaibheri rinoti Samson wakarara mumba mechifeve, vanhu vakamumirira panze, nhasi tomubata. Achibuda mumba imomo, akabuda akatakura magedhi. Ipapa kana rati akarara mumba mechifeve, hapana chakanyanyovanzika chitereka. Kurara kumba kwechifeve hakusi kuenda kunotandara. Haana kurara mutuckshop, kumba kwechifeve, but achibuda imomo simba rinaye. Simba rinobva kupitsano musiri munzvimbo chaiyo. Mwari vakangodawo kuti magedhi atangurike, vanogona kunge vakanga kuti warara kupi. Dai Mwari aishanda nekwatinorara. Ndatopedza. Iwe unoti Mwari haazive here zvatoita izvi? Mwari pane paanosarudza kunge asiri kuziva zvauri kuita, zvekuti anotokuropafadza, unotofunga kuti vamwe vanojustifya zvisiri izvo. Asi unozoona achiti, ah, but Mwari ane favor kumana uyu, nokuti toziva panenge arara naizvo. Kotozivana akati tiri hama nehama, tiri musociety imwe chete, tine nyaya dzatinotochengeterana dzatozviziva. Rahabhu wakaroorwa. Rahabhu chaiva chifeve. Book of Joshua chapter 2, chifeve chaizikana town yese. But kuroorwa kwake, Mwari vane metsi yavakashanda nayo. Bhaibheri rinoti masvingo paakawira pasi, vanhu vaiva muJeriko vakafa. Chavari kufira, Mwari ada kuuraya evidence record, nokuti Rahabhi akangoroorwa, pane vanhu tu vasara ndovanonopenya murume wacho kuti munabvunza kana vasvika. Totine dzatinozivana, tinochengetera manyaya edu. Pane vezveneseri kuti bamunini, kana masvika nzvimbo munobvunza, maakututana nengozi. Rahabhu kuroorwa kwako, usafunge kuti Mwari havaizive waitamba. Vanokuwanirawo nyasha. Usazotaura dzimwe nyaya kune vamwe. Four ways how to attract a man. Ah! Yako haina attraction, ine grace chete. Pauri hapana chinoattracta, hapana chinoyemurika. Chifere chaisika naJeriko yese. Usakune pamwe pekuti Mwari vanokukomborera zvokuti unofungidzira kuti havasi kuziva zvaunga uchiita. Dai vanhu vaimboenda kuna Mwari kunotaura marekodzi ako hawaikomborerwa because waingoenda kupreya kuti Mwari munhu amuda kutora uroyo akabvisa munhu saka Mwari unoita kunge havazive dzingori nyasha dziri pamusoro peupenyu hwako. Tine marekodzi asingaiti. Thomas akataura pamberi pevanhu vakamuudza akati ini handitende. Haasi makuhwa akati iye ndiye akadaro. Tende kusvika ndabata mavanga. Jesu akatoparidza kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. But iwewe Thomas bata. Hausi kubata nokuti unotenda, ritori level yekusatotenda kwacho irori, but chandiri kukubatisira ndichiri kubuda, ndichiri kubuda. Peter wakaramba Jesu katatu, but Jesu haana kuramba Peter. Kubuda pachena chaiyo kuti handimuzive muchinda uyu. Ini kare ndafunga kuti Peter akashinga because pakabatwa Jesu kuGetsemane vadzidzi vamwe vese vakatiza. Peter akatevera. Akatsano akashinga anoda ishe wavo. Sina zvondo vacho kuti wese anonorambira mberi. Ah, kune time yekuti kusangana havo vanouya kuzongoramba zviri kuitika izvo. Unoona unoona kupikisa pikisa. Unoshangaingi zvake kumwese. Unozoramisa mano WhatsApp group kuti ah, fire yacho so. Wingi wingi. Asi Mwari une nyasha. Mwari une nyasha. Hama dzangu dai dzisiri nyasha tine marekodzi anosemesa. Mwari izvozvo anotozviziva but wakatokanganwira angoratidza umwari hwake the other side of God. Dai aida kuisa judgment ipapo ipapo nemarekodzi nenyaya dzatina nezvatinotaura. Thomas wakataura wega hakuna munhu akakuitira makuhwa wakati nandi tende. But Jesu paanouya anoenda kune munhu wacho asingatendi oti tsano batani. Tine zvaka kune mari dzawatenderwa kubata dzisingabatwi nedofo rinenge iwewe. Iri kushaikwa neshasha mari iyi. Mimwe mikana yawasangana nayo iri kushaikwa nevanhu vari serious vakarongeka. Vane mapepa vanokwalifaya. Usafanira kuti kana ukatopromotwa so kuna anoshandiswa pasi makuva zvoti munhu idofu iri. Unonetsa kuti vanhu vanonyatsoziva mushe iri munhu. Wakakuitira favor yakadai so. Mwari vanoononza kukanganirwa. But record achiziva asi vari kuratidza dzimwe nyasha dziri mavari. Muutera hwedu Mwari unoratidza simba rake. In our weakness God will manifest his strength. Ufunge bhuku raGenesis munhu paanotukwa achibuda mugadheni. Munhu anotukwa uye achikomborerwa pakutukwa ikoko. And I will explain. Adamu akadzingwa mugadheni akanzi you eat out of sweat. Kuna chisina kumira pana Adamu eating. Chakachinja iodha yemadyiro. Haana kunzi uchaziya nenzara, akanzi uchadya cheziya. Kurati kudya kuchiripo. Mukadzi ucharwadzwa nemimba pakupona nokuti nyangwe marwadzo aripo unenge uchingobereka zvakadaro. Atadzira Mwari but anoramba ari fruitful. Achibereka vana. I will increase pain in child bearing. Ucharamba uchitobereka vana. Nyangwe marwadzo ariko but kubereka usizomira. Nyangwe uchitoshanda uchibuda ziya but ziya rako richakureward zvekuti uchadya. Iko kukumera minzwa wanzo uri kuenda you will eat. Zvichiita sekunge Mwari vasiri kupanicha munhu. Asi rungori rudo rwavo. Somebody akazouya kwandiri kustreet vakati namatirewo mufundisi Bible rinoti munhu unofanirwa kudya cheziya namatirewo ndiwanewo pekushanda ndibude ziya ndidye. Ndikati uri right zvawataura uri wrong pakuti uri kukota paitukwa munhu. Bible rangu rinoti you must rightly divide the word. Pamwe pacho is not apo paitaurwa nyaya yei. Original plan munhu anga asingadyi out of sweat. Munhu aidya out of grace although sweating. Adamu asikwa naMwari aitoshanda mugadheni but anga asingadye nokuti ashanda, aidya kuti ashande. That's why munhu paakasikwa day, munhu akasikwa day number 6 ka mangwana acho day number 7 was a holiday, a sabbath day, a day of rest. Kurati munhu haana kutanga nework, akatanga nerest. But munhu ane parivha anodya nei? Kurati munhu akatanga neeating not working. In other words, no order yaMwari kuti you must live by grace not by your strength. Pese paunoshanda nesimba rako, usavimbe simba rako, vimba nyasha dzake pasimba rako. Nokuti ukavimba nesweat nesimba rako, zvinhu zvacho zvaopposite. Pautonzi uchadya cheziya mazuva ano unogona kutobuda ziya nekusadya. Unoshandira mahara vanhu vacho vabhadhare. So pakuda nyasha dzaMwari dzinokuchengeta. Ukatarisa upenyu hwako zvakuvadza vamwe wakapindana nazvo. Vanhu vokasika ukaona kuti asi dai Mwari vandirangarira, dai Mwari vandisimudzira, dai Mwari vachinja malevels elife yangu. Level yautori iyoyi pane nyasha zhinji. Kune vakamukira mangwanani vachida kundoona Jesu, vakatadza, vakada kumubata, vakanzi usandibata. Haasi maedheni, vanhu vane shungu vanotoreresa. But iwe Thomas wapiwa opportunity isina kupiwa vamwe. Kurati kana ari Thomas anofanira kunamata with a difference. Mukadzi ane the issue of blood wauya behind akabata the hem of the garment akaporeswa. Ah, andimune song yekuti I need your touch once again. Mukadzi we issue of blood haana kuimba iyoyo, akati I'm coming to touch. Ah, akatoimba opposite, haana kuti ndikuya I need your touch, akatoona ndobata ndega. Ane nyasha dzaakaitirwa nokuti akadevelopa formula yake yega isina vamwe vaida kutobatwa naJesu kuti vaporeswe, but iye akaya akabata akapora. Ungangodaro uchishanda neformula isiriyo but uchiwana maresults chaiwo. Unozati mai vaMoses pavakabereka Moses kwaitova nemurau wekuti mwana muHebhuru wese aberekwa ngaafe. Mai vaMoses ndokubva vabereka Moses ndokubva vaiswa futi pasalari yekubereka zvinhu zvisiri Mwanasikana waFaro paakanhonga Moses, Miriam akauya zvanzi kutsvagirei here andinamwisa mwana. Zvikanzi yemutsvage ndomubhadhara vakabhadharwa mistake. Vana vamwe vachiurawa ivo vachipinda pasara ndinobereka zvinourayiwa. Nyasha dzamwari dzakatanga nefamily yekwaMoses. Zvaurayisa vamwe vamwe zvavabhadhara. Zvapa vamwe nhamo vamwe zvatovapa rugare. Kune murume aida kundovigwa Second Kings chapter 13 verse 20. Zvanzi achida kumukana vachienda kundomuviga vakaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vangomukanda pane rimwe guva raiva pedyo rakashama raiva guva raElisha. Paakaguma mapfupa aElisha ndokubva aita back to life. Chamudzora back to life haisi proper burial idumping vakamukanda kwete kuti vakamuviga vakatomukanda mune rimwe guva vachida kutotiza akakandirwa mumunana wake proper burial unovigwa zvikarova pamwe pacho chakunyudza inyaya kuti uri kubatwa musha usi kukandwa pane umwe minana unoda kunyudzwa sajona pane imwe blessing inoda kuvengwa nehama sajoseph Pamwe pacho chiri more dangerous ilove yauri kupiwa panguva isiriyo nevanhu vasiriyo. Kare vanhu vaiyambirwa kuti ngwarira vavengi vako, mazuva ano ngwarira munhu anokuda. Ah, munhu anokuda ari dangerous. Uchiona BP is normal so inyaya yevanhu vanodanana nawo. Munhu akatobvisa pfuma akakurova. BP yaunayo. Anokuda ari dangerous. Pakashaikwa Mwari anokuda wacho ndo problem hombe. Unodiwa nezvinokunetsa. Kunetseka kwese munhu waunodana naye. Kwete akakumaka anokuda. Ndatokukudzei ndokuya kwenyu hombe yedu kuti uye kuona izvi. Kwete enemy yako munhu waunodana naye. Unoti ndikasanamata ndinopara kudana nedambudziko rangu. Thomas yawabata ine vane shungu, ine vanhu vari serious vari kuitsvaga, haisi kubatika. Saka waifanira kunamata Mwari with the difference. Nokuti nyasha dzawaitirwa idzi, dai waiziva kuti kune vamwe vanozvitsvaka nemaziso matsvuku vari too serious and havana chekubuda. Kune vakavimbika vakarongeka vakapiwa chirwere nevamwe vavo vakafa. Iwangu anoswera aripo, hauna kana problem. Pane kuti utione nyasha dzaMwari uchiri kukomplaina. Yawabata iyi yarambirwa vamwe vari more qualified vakangwara havasi kuibata iyi. Life yawararama iri kuvarairwa neshasha vachiipotsa. Ndoda kuti tibvise mweya wekukomplaina tive nemwoyo wekutenda Mwari. Tigone kuona nyasha dzaMwari zvadziri kuita muupenyu. Hongu une chirwere chiri munyama yako but yekutomborarama chiripo. Dzimwe nyasha idzo ndokuti zvinotouraya. Saka pane nguva yekuti uri kuona dambudziko hausi kuona nyasha mudambudziko. Dai Mwari atiwanira nyasha. Kana tawanirwa nyasha, tive of help to our brothers, our sisters. Tiregere kujaja vamwe nekutaura vamwe zvisiri nekuda kwekuti zvedu zvakaita. Tine zvatinoudza vanhu zvinotsondora. Unoziva kuti hakuna chinobhohwa chekuti problem yako zvinhu zviri kukunetsa zviri kuitika kuchechi kwawanga uye uchiti pamwe zvingaite mushe. Ndisati ndaudza vamwe kuti chechi hakusi kudenga. Expect anything kuchechi hakusi kudenga pane kuchechi ufunge kunotonyeyiwa munhu. Manje vangandidaro hakusi kudenga ka. Vanotodaro panyika pano. Iwo ukazoti wakainda Mwari, ndinopinda muchechi mune chechi yakafanana nechipatara ka. Vamwe varwere vanononoka kudaira mushonga vanonoka kupora. Amen. Saka kuna vamwe vanonga vatori serious. Ari munhu. Saka toona kuti every good hospital ine mochari. Isai nekuti vamwe vanozofira kuno. Haasi wese anopora mwana anopfuurira. Chinonzi nyasha ukachiziva you treat people with love. Hauna waunojaja. Why nekuti zviri kuitika mauri ah basa kune zvinhu zviri beyond choice yako neability yako haisi takati nakei guys hauna kuzvisika wakatosikwawo hauna chawakakontributa uye kana wapa nyika kune vanhu vanotarisa so kuti havakatishateya isiri nani It's beyond your control. It's all by the grace of God. Zvese zvawaachiva ungafungidzira kuti effort yako kune vane shungu nazvo vakarongeka vasina kuzviwana. Ndati ukaona vasikana vanomira muroad wozomboita kakatime kokumboenda padhuze navo so unyatsoona kuti saka kutopinda mumba kwacho dzitori nyasha shuwa ka timu iri panze apa usateerere mani kunze kune vanhu uku mani nokuti vagondonetseka kuti kuhasi mumba indava munhu hamungopindwi beauty is not enough is not everything hapapindike. Kuwanikwa unonomira panze apa uri right, usina usina chipomerwa chekuti vanotokuona uchatoshaya kuti sei vozovakombera ipanzi tari mumba vanonzi idzi ndonyasha dzikuitika apa iyi timu iyi ndoifanira kunge iri uku iri uku. Ah. Thomas Thomas yawabata haibati mitendi yako iyi haiutone mbiri yekudhawa type yako haibati zvinhu izvi. Osa kune imwe blessing yekuti unenge uchatofamba nemapepe kuti vanhu vabvume kuti Mwari akakuitira because hazvifite. I remember 2014 pandakatanga kufamba kufamba ndakuparidza so ndaenda kuNairobi Kenya. So pane vanhu vaimbouya pastreet pataiparidza vamwe vanoshanda kuCivil Aviation airport. Saka ndakaona ndichitobvisa bhegi ndichisvika so. Ah, mufundisi wangu, mufundisi wangu wekuroad. Ndobva andibvunza kuti uripekedzani. Hazvifite. Thomas, hazviite mutendi yako. Ando asata haana research yaaita. Ari kungokuratidza kuti iwe hauna kwaunoenda. Kana watouya pano kuperekedza Samuel. Unotopedzisira waburitsa maboarding pass kuti ndini apa. Ukasatodaro unoramba achiramba. Because you don't Thomas chaiye. Ukatosangana nemunhu akakuti hesi uchiri mupenyu, isaini yekuti palist yevanhu vanofanirwa kufa kudai wakatofawo futi. Thomas kurarama uku inyasha idzi. Saka kana havatange vafara vakakuona vanoti uchiri mupenyu nhai. Eh, because haufite. Vaikuziva uri wamusinganzwa uchiita zvinouraya. Timu rangu randainanonanonano kubhawa, chitamba kubhawa, vakafa. Zvakauraya zvacho zvizhinji ndindakatraina. Ndaiitawo. I was not actor happy. Zvekuti nhasi ndikatarisa ndikatanga mazita onde vanoti vamwe vangu vakatoenda ende zvakauraya zvacho zvimwe ndakavadzidzisa ndato Thomas Handambozvibata ndakatobatwawo nenyasha. But kana vanhu vachitaura so tarisa maningi one vatokura havazvibata akomana. Kufunga kwevanhu hatina kuzvibata izvi. Takabatwa naiye. Because paakatinzvengesa chaida kutopinda ndiye akatotinzvengesa. Ah, tiri kubvawo kuti taitombira nzenza pamwe pacho tairohwa siya ndewangu waitorohwa kuti urarame dai kurohwa dai tanga vatora vanhu asi hamuzivi kuti kunorirwa nzenza kubvawo. Saka vanhu vakuona so ah, vakomana vazvibata shomwana yakavadana vakomana munoti ari kubvunza munozvifambisa sei? Aiwa ndiye ari kutozvifambisa. Ndaimboudza vanhu testimony yemuchato wangu 2017. Kana wakachata so unenge munhu akarongeka stereki. Asi hauzivi, unenge wakarongeka wewe. Pamwe pacho wakatorongerwa nenyasha naMwari. Iwe hauna kana kana focus kana. Ndakaroora namadha wangu musanda akunamata. Vakatoita zvekutizira chaizvo. Vakatouya vane singe uko vanoenda kuexplanation. Uya atomwari. Marina ndimwari. Chaizvo kuti muchato unodhura, muchato unoda kurungu, saka tori kure nazvo. But muchato ndokubva ada zvake. Somebody from UK phoned me one day, aona sermon paFacebook. Anofonzi ndikuona muchiparidza munalini makachate ndikati handina. Ndobva nditi indaa. Zvikwanisiro ndobva ati munoda here? Isu hatibvunzwi toda zvinhu guys. Zvakanaka chaizvo munoda here? Munoda here? Bible rinotondipupurira kuti baba venyu vanoziva kuti munozvida. Saka kana wanyepa kuti hauzvide Bible rinoti hanzi baba vanoziva kuti unoita sei? Ndokubva nditaiwa endai munotora quotation. Kuti media inoda mari, venue vanoda mari. Pakanonoka kuedza. Saka tikakomborerwa toita dzungu. Nguva ino ndinonokera. Ndakamukira mangwana mutauni tikapedza zvese by 9 tikafona. Akandipei one hour. After one hour ndokubva aisa mari yese paWestern Union. Yemuchato wese. Kutozivisa vanhu kuti next week muchato. Indatora muchato kutora time kutora mari. Vatora time hakana. Imari yacho. One week vemasteps vaitamba neusiku neusiku. Titone dzimwe hama dzatisina kuzivisa akati mazuva kupera makadzi aya. Dzimwe hama dzina kuwana makadzi vakatozopedzisira kutonditi but haudaro hauna kutizivisa. Ndikati mwana wacho akatonditumawo. Saka ukatoona takufamba tiri pasaidi pasaidi atamba masteps akarongeka akarongeka. Ana Thomas. Michato yakatadzwa nevanhu vakarongeka varoaa. But Thomas waronza michato. So kana ndakuona vamwe vasina kuchata handigoni kuvatsvinyira. Ndakafanana naivo dai asiri Jesu. Nyasha ukadzinzwisisa haugoni kuchinyira munhu hazviite. Pese paunofunga kuti kugona kwako kurongeka kwako kune vakarongeka kudarika iwe vari kukundikana kuzviita. Isa credit panyasha dzake. Kune vane shungu yezvawakachibva izvi havana. Akamukira kuseri Maria akaenda kuguva rake akada kumumbundira auya nerudo ndiye auya Thomas akaingwa Maria akaenda kuguva Jesu akauya mumba manga muna Thomas kuita kutsvagwa kune blessing inokutsvaga zvekuti kana yakutsvaga haufaniri kuzonyepera vanhu unofanira kubavha bavha kuti zviite hauna zvawakaita iwewe mwari ndivo vakafunga kuchinja upenyu hwako nenyasha dzavo I like so you must have connection kune imwe connection yakauya by grace Kana wava pane machinda, buda pachena kuti akatisumudza kubva muguruva akatiisa pano. Usanyepe kuti you must pave your way to get there. Makagadzirwa. Ndiye akakubvisa kumarara akakuisa pane machinda. Usazonyepera vanhu kana waipapo kuti you must make your way to the top. Sana una mawira amaita imi kubva pasa. Ndiye akaisa ruoko rwake rwenyasha akakusimudza kuti gara ipapo. So kana wava pamusoro apo usachinyira vari pasi. Nokuti hauna kuuya nesimba rako. Kuna akakuwanira nyasha. Kune vane shungu nazvo. Wasa munhu kana achivha mulife havana vanhu vasina kuachivha anoti havana kurongeka. Havana kurongeka, havana kana budget. Basa riri kungodya mari, havana kana budget. Haisi nyaya yebudget. Pane nyasha dzakangomuka. Tine zvinhu muupenyu zvekufanira kuti tikatarisa kudai so you become humble unozonoti haisi effort yangu hakusi kugona kwangu hakusi kungwara kwangu pane akangomutswa namwari akandichiitawo izvi ndikaachiva kusvika nokuti kune vane shungu hazvisi kuita iyo mazuva andairwara neTB ndakaiswa pamedication for a year taimwa 14 tablets a day matablets iwayo ya 2007 I mean 2006 ndoyaiva medication yacho every day 14 tablets and uchirecommendwa kuti you must eat first ozonwa mapiritsi ipapo haushande chikafu chandaite kudya mapiritsi iwayo vamwe vangu vaitonwa the right medication vakadevelopa imwe TB yanzi 3 yakaresista mushonga iyo vakafa ari paright medication ukabvunza kuti mishonga yakanaka yaunomwa uri kuenda kumadoctors akarongeka Thomas usanyepe kudaro pakashaikwa nyasha kurongeka kwese kunoshaya basa. Zvakauraya vazhinji, Mwari akakuchengeta mazviri, but nhasi unotadza kupupura nyasha dzaMwari. Pakatonzi vanhu vematestimony weya hauna chaunokutaura, unonga wangogara imomo. Yet ukavheta life yako uri Thomas. Iwewe chaiye kuti wakavaka imba iwewe, une motikari inonzi yako iwewe, neraunoshanda iroro, nekusafunda ikoko, hausati watombopupura, uri unonge zviri normal. Hazvisi normal izvi. Zviri normal vanhu vakangwara ndo vanoachiva, asi Bible robva rati the race is not to the swift nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Ona kuti ndakaita kupihwawo naMwari. NdiJesu akati tsano ingokwana iwo apapa. Otherwise kune vakazvingwarira, vakarongeka, vakatraya mishungu. Ini ndiri kind of a preacher asina kuenda kuBible school, sorry to say this, but ndo zvazviri, handina. Eh. Kune vakatofunda vakaverenga mabhaibheri vakadii vakadii, but Mwari akakuti tsano rova iwo. Usaona ndikutorova so ndiye. Unotorova vakafunda utonzwa kuti tsano kurova. Unongotorova Thomas zvako. Saka ukaona mumwe achishumira haugone kuchinyira munhu. Kuti haagone kunyatsorova, haagone kunyatsorova. Akakutiwo unogona ndiani uri kugoneswa. Peter paakanzi Jesu akabvunza kuti vanhu vanondiitani vakataura pfungwa yevanhu zvikanzi ko imi munondiitani vakanyarara asi Peter ndokubva ati uri Mesiya mwanakomana waMwari. Jesu ndokubva aziva kuti zvataurwa naPeter zviri correct but pane chari kuda kukorekta. Jesu ndokubva ati nyama neropa hazvina kukuzivisa asi kuti Baba. Statement iyoyo inoreva kuti hauzive waziviswa. Saka usazodadira vamwe kuti tinorova maanswers, hauzive waziviswa naBaba. It's all by the grace of God. Nokuti apedza kudaro Ah, aigona kutendeukira vamwe vake so. Ndani muri kuzviona kuti mese mamati ziya. But vamwe wenyu nyatsoona so. Mesaya muno. Saka Jesu abva akasika kuzvikoreta kuti any revelation haisi credit pahuman effort. Baba ndivo vanenge vada kukuzivisa. Ukaona vanhu vakuti unogona kuparidza, ipa Mwari mbiri. Harigoneke raMwari usina Mwari akupa nyasha dzacho. Zvitsai nehuman effort uone hazvibude. Ndamboparidza nemumwe murume aiti akaparidza paridza kwati ini hangu handina mazhinji. Ndakasimuka ndikati sorry ndine mazhinji. Unotanga kupikisa munhu. Gamba haasi kubva pano ndine mazhinji. Tiri kuisa credit pana Mwari ane zvizhinji. Haisi nyaya yangu. Vanhu vanoparidza vakafanana nevanhu vanoverenga news. Munhu anoverenga news asi akatsvaga news dzacho and haaverenge dzaanoda, anoverenga dzaapiwa padesk. Saka hakuna anobhita umunhu. Because kuparidza kutaura zvavanzi naMwari utaure kwete zvawaronga. Saka apedzawo kutaura ataura zvaanzi naMwari ataure. Saka unomukunda sei mese maverenga news dzamapiwa? Haisi competition. Mwari une chikonzero. So kana vanhu vazoti anenge anorova sei, ingoziva kuti ndiThomas wamuri kudaro. Haatombokunda mari yamukira kugoho. Vamunziwo tsano ingobata iyo because mukasabata nditokuluzai munokudhauta dhauta kai. Osa tiri kutoitirwa Thomas Jesu ari kumuda. Anzvo zvati itai ikasabata taruza panapa. Toshaya mufundisi manje manje akasabatwa. Saka tamuchibata kuti timu iramba yakakwana. Peter paakati chikanya mambure pakadzika akabata hove. Peter vamwe vese vaparidzirwa naJesu but Jesu anosvika pakuzviziva kuti vandaparidzira vatenda but Peter akasabata haatendo. Saka tinoti Peter paakabata hove dzakawanda akati shebvai pandiri ndiri kutadza. Hove dzakamuparidzira kudarika message. Hove dzakamuudza kuti hausi right. But message haina kumuconvinza kuti kutadza. Fish ndo dzakamuudza kuti hausi right. Akabata zhinji akati, Ishe ndiri mutadzi bvai pano. Kureva kuti zvauri kuitirwa Peter izvi, Mwari une chikonzero anokuda. Variko vekuti vakasapiwa zvinobatika tinovaluza. So haisi nyaya yekuti vanodiwa kudarika vasina zvavabata, inyaya yekuti Mwari vanoziva utera hwako. Variko vanhu vaudzwa kunzi tinokuda vanogutsikana, pane vanoda evidence. Saka unotoziva kuti Thomas akasabata chechi yashota vanhu, iwe uchibata mumwe arambirwa. Saka handisi watokushumira une zvawabata nekuachiva mulife. Usaise credit pabeauty, paintelligence, pamaconnections, nekuti kune vari more beautiful, vari more intelligent, vari more connected vasina kuachiva sezvawaita. Usaise confidence because takaita 3 days dry fasting. Haisiyo nyaya. Jesu achitopedza kutsanya, Satani wakauya kuzomuedza. After fasting, chakatanga kuuya haisi angel, devil. Saka ndaifunga kuti kutsanya kunodzinga Satani. Aiwa, anozouya wapedza. Jesu achingopedza Satani pfacha. So zvimwe zvaunoitirwa naMwari hazvina kuti haazive zvaunenge uchiita, zvinotonyangadza zvausingadi unotoita, but kurarama unorarama. Inyasha dzakuraramisa. Dai kuri kuita kwako neefoti yako akararamika hazvidiwe izvi. Sei Mwari tange vari kukangana vari kuignore. That's the grace of God. Vanotozviziva zvaunovanzira chechi yese vanozviziva. Kwararwa kwabviwa vanotokuziva. But vanongotirarama. So iko kurarama uku nezvawachibva nekubata ndozvaunofanira kuti kana wapiwa nguva yekutenda Mwari uti Mwari hamusi munhu, nokuti dai vari vanhu hapararamika. Vari vanhu handiachive zvinhu izvi, vanojaja, vane zvavanotaura, asi mandiwanirawo nyasha zvisina kubatwa neshasha nevakangwara, makazvitendera kuti zvibatike muupenyu hwangu. Kune mune life yekuti vanhu vakakuona uchirarama sikuti wakarongeka, vanofunga kuti vamwe wakatofunda, vanotoshamisika kuti vapatisi mukuti handina kufunda mufunge, unenge uite wakafunda so vanotoshamisika kuti vaudza so kuti hapana hapana, ende zvisafiti vanotoramba kuti aiwa vada kutisimbisa, aiwa neEnglish yanorova zvinoita usina kuti fundei unorarama life yegraduate zvinoita zvekuti vanhu level yavanokuisa ka ukatozotaura ndovanozoshama ah igrade 7 munhu akavaka imba iyi, nokuti vanhu pane vano zvavanofunga kuti ukana waita zvakati unofanira kuti uri palevel iri mulife, yet kune level yaunongogadzikwa nenyasha dzaMwari. Asi kana chengetedzai dzimba idzi, vauri kuti havasi kudzichengetedza vanotoshingira darika iwewe, vanoshingira singaiti. But kune mweya unoorwa nefamily yake wakaendesa murume wake, iwe wako kusairira uka haisi nyaya zvakawanda kuti anozvibata nekudii nekudii, pamwe haana zvekuendesa nokuti kunodhura, asi auzvizive kunze kubva kudiwe munhu kunodiwa zvine munhu, munhu anodiwa kumba kwake chete. Kunze uko havaite zvelove, havaite izvozvo. Saka uchikati murume wangu handinaye pamba, hagoni kubata murume wangu mushe, saka vakaenda wako akawana zvekuendesa anomukira kuseni. Handikatikutirika kunodhura kunze uku, kumwe kusaenda so zvekuendesa hapana, bhozi havangodi munhu to vanoda rent kunze uku, neanotambira wako haendi zvishuwa, akatoenda yatoongozi vaenda kana ivo havatombomuda ikoko, but ukaona vane vakaenda so. Asi kana muna kurongeka, kana auya pamba so anobikirwa, anokiswa. Unokisa sei munhu asingauyi? Usakamanutsa anopiwa so haasi valid manje. Unohabga murume wako, unomukisa, unohabga munhu adzoka, mamunutsa ashande. Anotoda Jesu anoshedza Razaro akafa, nokuti kana atourayiwa nemishonga kudzoka. Panoda simba raKristu kuti adzoke. Manotisi awakapiwa haasenze. Anotopinda zvikwereti munhu kuenda kunze. Zvakaoma. Yet you judge others. Ukati ubvise mweya wekutsvinya, wekutarisira vamwe pasi, wekujaja vamwe. Ungoti asi Mwari makandiwanirawo nyasha. Hama dzangu dziwanirewo nyasha. Iva nemwoyo neupenyu hwevamwe vako. Nguva yangu yakwana naye. Vadzidzi vaJesu vatatu paMount of Transfiguration vakaona zvisina kuonekwa nevamwe nai vasara muzasi megomo. Kana vakufamba vachiparidza mharidzo dzavo dzakasiyana by grace kwete nekungwara. Kana mumwe akuparidza Peter, James and John vanoti Elijah ndakamuona, Moses ndakamuona achibwinya naKristu pagomo. Vamwe nai vanenge vakabata shaya kuti akomana tese takadanwa but aya malevels akaipaya. Saka kana ari Peter anenge audza vamwe nai so kuti ah, ukaitawo serious unoonawo level dzatoona izvi. Yet it was by grace because Jesus chose the three kuti aende patop of the mountain now. Pamwe pacho kunosarudzwawo naMwari. Kwete kuti ndine zvandakaita zviri too serious. Ah, it's just by his grace. Ndiye akandisarudza akandiwanira nyasha. Bhururu handina chimwe chandogona kukuchinyira ndogona kungokuencourager. Kuti his grace is sufficient ramba uchimutsvaka ane nyasha zhinji. Haakusiye wakadaro. Chandichengeta hakusi kuzvibata nekugona inyasha. Zvaiitawo mwangu ndaiitawo but wakandijengesa. Nyasha dzawawanirwa Zakeyo uri mupfupi kudaro woenda kumba naJesu varefu vasina kuenda naye. Usanyepera vanhu zvakawanda. Vaudze kuti ndakaonekwa handina kumuona. Usazonyepa kuti ha tine patinozotaimira so unototi hadarike panapa. Hauzamuka achivha chinhu sometimes une kacredit kaunoita so. Zake yako unosara kuparidzira vanhu. Three ways how to attract Jesus in your house. Saka makapfupika dzikamai. Makatoonekwa musi makamuona. Bible rinoti Jesu wakasvika ipapo akatarisa mudenga akaona zake akati kuruka. Kuratidza kana makaonekwa musanyepe kuti ndimakamuona. Unotinyorera bhuku pana three ways to attract you. Mamanotsi atinopiwa haashandi, tinenge tichinyeperana. Manotsi aka chaiwo chaiwo anoshanda. His grace is sufficient. Mukuru mukawanirwa nyasha munoita sekunge makarongeka, dziri nyasha dzakurongerai. Ukawanirwa nyasha unoita sekunge unona masere kune zvaunogona. Gamba kune vakamukira kuseri. Unonamata sei? Unoparidza everyday zvinhu zvakaoma izvi. Unoitira kupi maprayers? Why? Because vanhu vane belief yekuti pane zvaunenge uchiita zvoita zvinhu zviitike. I know human effort iriko, but the grace of God is the key. Ukaita nesimba rako pasina nyasha, maresults anokushoka. Saka uchiona kuti mumwe anenge akafunda mapepa aripo haashandi. Tiri kutomushaisa basa, ari kunzi nekambani yacho hatigone kukubhadhara wakanyanya kudzidza. Mweya wekusapinda basa ukakubata unotadza kupindira kufunda kwacho. Mazuva ano hatigone kukubhadhara kuti government inozotisunga. Saka unoita rovha rakaremekedzwa kuti aribhadhare. Tine mukomana taimboshanda naye kuindustry. Aita sekunge ane munyama so chambwa riri paari. Pese pakaitika nyaya ndakapedzisira kubuda mukambani ndiye akaba chinhu chandinavo. Ndokubva afunga kuti rega ndimbokasikawo nyaya ipere. Aifunga kuti iri pakunonoka nekukasika. Paainonoka pese kubuda ainzi ndiye akasara arimo saka ndiye akatora zvinhu. Musi waakakasika zvinhu takasiya zviripo uyo amukira ndiye atora. Hauna chaunopana kana pasina nyasha dzaMwari. Pese paunotraya hauna zvauri kuita. Pese paunoisa shungu nekutraya. The devil haarespecte effort, anorespecta grace. Saka vawana Jesu paguva raRazaro akangomira akati Razaro buda. Imagine ndiri ini kuda kunamatira kuti chakafa chibude. Ah, reya ndairova ipapo. Because it was so easy. Lazarus come out. Ndiri ini ndaideclare. Ndaida nendimi. Ndaiti vabvumi mosunza iwana. Power. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Hama dzangu tikaremekedza nyasha dzaMwari pamusoro pezvese dzikaerera muupenyu hwedu tinoachiva without much sweat just by his grace. Kune zvinobhadharwa nevamwe Mwari zvaanogona kukupa pachena. Ndine maslots andinoparidza kuredhiyo. Slot yekuredhiyo kana uchiida iwe uchiida kuida unokuparidza. Just for 30 minutes, 1500 US. 30 minutes. Kune vanototsvaga mukana iwe vachienda vachibhadhara vachiita. By grace inenge kutsvagwawo. Zvandinoita mahara izvi kune vamwe zvinodhura zvisingaiti. Grace is sufficient. Mota ndakatanga kudriver 2014 ndakapedza kuparidza pana first ndaifamba netsoka kuenda kutaura kuparidza ndapedza kuparidza pane murume anga akamira ipapo akandibvunza mufundisi wokudzokera sei kumba uzanzi tsoka zvinonyadzisa ndangoti achienda kukopa kabhana ndokwira kombi ndoenda kumba zvanzi aiwa handei pasi ndotenga mota mene kumba oza mota inodhura yes but ingatengwa munhu masi oza ungasonge munhu ari kurota kurota so easy aiwa hande ndikutengere mota pazera pamuendi as easy as that ukafunga kuti mota onzwa mwana chitani pasina kuti tenge uende zvinotopindirana so kana murume uyo pandakada kumunama ndakanzwa songo iyi anofanira kundinamatira ndanamatira munhu akutengera munhu ndaita ndichichakuka vanhu vanandinamatira futi too much akazviita akaita zvinhu so easy ikatotengwa ipapo masikati wanje ndapinda mutaundi tsoka ndakuzwa kuba ndichidriver Ende kana watombinga pa 2 minutes pane chitumanya kuti unoisa. Chitosvika kumba ndakuvhura gate ndakaridza bhero ndakavhura bhero. Akamuudza ende makomborero unoita dzungu kacho. Otokanganwa kuti ndiwe Thomas. Mwana kuti vakavhura gate tikapinda muyadhi adzimai vakubvunza kuti motikari yangu. Ndikati ndeyenu. Ndatoudza kuti handei kumusha asati ageza munogeza imota medu. Munogeza kumusha. Thomas achibata akati my Lord my God. Imwe minamato inofanira kuti Mwari kudzwai. Zvanosangana nazvo muupenyu handina zvizhinji zvandingataurira asi Mwari kudzwai. Unoziva here kuti Mwari pavanoita kunge vanonyengerera Jona vane simba rekutuma mumwe munhu. Mwari haapererwe but pane paanosvika sekunge anoita kunge kakunyengerera profita ari kuita nharo. Mwari vaigona kumutsa mumwe munhu kana Jona achiita nharo, but Mwari vakaita sekunge vakunyengerera Jona kusvika aenda. Pamwe pacho imboona tsitsi dzaMwari kuwanda kwadzo. Mwari vanogona kumutsa mumwe munhu, Mwari vanogona kuita zvinhu nemumwe munhu, but vanovavarira iwewe. Unoziva kuti Mwari vakada kuita chinhu mukereke yavo pachechi yavo, vanogona kumutsa mumwe munhu anozviita, kwete chechi yese, munhu wani anozviita. But pamwe pacho Mwari vanoda kuti uwane mukana wekuti uropafadzwe. Mwari vaigona kushanda nevamwe vanhu kwete inini wakatora kubhawa. KuBible college, kuBible school kwakazara vanhu vanga vari ready kuparidza Kristu. But Mwari vakauya kustreet kwandanga ndiri vakati tsano endai munorova. Usati pandakadanwa ini kuBible school kwakusina mafundisi vanga vatopedza vanga variko. But Mwari vaite vajamba protocol vakati tsano imi magraduate mbomira ndatsano vamborova. That's the grace of God. Kune vanotozvida zvokuparidza izvi. Inini akandida ndikaparidza. Kune ari kuzvishingaira achinamata achikwira makomo, that's good. But kune dzimwe grace dzekuti zvatadza kubatwa nevamwe, iwe unazvo. Ende vamwe vacho ukavavheta ukavatarisa they are better than you in every aspect of life. Vakarongeka, vakanaka, vakadzidza, havana kuachiva zvavakuachiva. Ukavatarisa wega unotoona anenge Mwari paakaitira nyasha mukadzi anonzi Liya. Nyasha dzaLiya dziri very strange. Liya ari kuroorwa ahead of mumwe wake akanaka. Rachel anga akanaka kupinda Liya, but Jacob paakaya kuzoroora zvanzi ava manheru akapihwa munhu asiriye, akazviona mangwana nekuti munhu haasiriye. But nyasha dzina Liya ndedzekuti kana azisona kunzi haasiriye haacharambiki. Saka unoona imwe marriage inosasenwa naMwari nokuti murume wako anogara achikuudza kuti unoenda unoenda but makutochembera makutoenda mese hauchaenda. Iwe mapromise ekuti unoenda usatambe nawo dzezvitoro yese akaito paya. But apedza kudaro mwana anongodzichuna sokuti anoenda unoenda mese. Pakarorwa asirire. Mhuri ikatokura vakachembera vese nemunhu ari kunzi wandipa asiriye. Mumereji mune maregrets arimo. Mwana aitota kumana ndakabhaiza. Kubhaiza ikoko kuchitembera nekubhaiza. Zviri kwese vaita mukadzi kana murume. Baba ne ndakamhanya. Mukumhanya imomo makutomhanya mese. Mwari ada zvake. Liya anoita mai guru kune munhu akanaka zvekuti akanaka aibvunza wacho akati shatei ndini unadzo dzimba dziri sei. Imagine kuti murume mangwana kuseni anomuka achiti munhu wamandipa type yacho haisi mumba machembera mese netype isiri. Mwari akafunga kuropafadza Liya. Saka chandoziva Liya haafaniri kuchinyira munin'ina wake nyangwe apinda ahead 7 years in marriage. Why? Nekuti chaita kuti uroorwe Jacob haana kuinga iwewe, akainga waasina kuroora. Saka waroorerwa relationship yako nemunin'ina kwete yako nemurume, nokuti uri sister, you are related. Ukangoziva kuti zvaitwa izvi haisi nyaya yangu, ini handiqualify, havatombondidi. Ukangoedza ndotoonekwa kuti uyo haana kufunda. Unoziva, right, mira ndiratidze nyasha. Basa kwaunoshanda iwewe zvikangonzi next week munhu uya nemapepa ako kubva papermit kusvika pacertificate, wega unoziva kuti finish. Unototaura wega uchikuepa finish. Haudi process. Unozvati haa zvavharana. Chinoitwa tinogokanga kubvunza bvunza nyaya idzo kuna Mwari akangotisiyawo munhu wangu asiri. Asi nyaya dzacho ndinobvunza dzichitaurwa so. Vari kuenda June, vari kuenda June. Ayo vari kuenda December. Madetsi wayo haasi kuchinjwa neuyu. Mwari vakazviignore panoenda munhu. Asi kumba kwako pane munhu anenge unowanyengetedza kuti aibvisa kupero. Thomas, inyasha. Hazviitiro munhu wese wese. Kuna akangorangarirwa nenyasha dzaMwari. But ukaona mumwe wako ari kukundikana, musimbise, munyengetererewo. We are a family. Simba refellowship nderekugona kusheya uye nekumira sehama tichinamatirana. Pane zvimwe zvinoitika muupenyu hwangu ndinotoziva kuti haisi nyaya yangu, kune vanotondinamatirawo. Kune vanotopinda mupurayer vachiti Mwari rangariraiwo muvhangeri muparinga. Saka kune zvimwe zvinoitika zvanokuita kuti pamwe kurongeka. Lot kupona kwako muSodom. Nyaya yeSodom neGomora yakatambira pamba paLot yakaziviswa Abrahamu naMwari. Mwari vakapfuura nekumba kwaAbrahamu vakamutaurira kuti handingavanzira Abrahamu zvinhu zvandinoda kuita muSodom. Abrahamu ndokubva aita intercede on behalf of Sodom. Akati Mwari ko mukawana vanhu 50, ko mukawana 40, mukawana 30, mukawana mukawana 10 ishe. There was an intercessor behind Sodom issue. Saka ukaona wabuda haisi nyaya yekuti wakangwara. Kuna Abrahamu anegotiate nedenga on your behalf. Some people tinokanganwa kuti kune vanhu vanotinyengeterera. James akatakurwa musoro naHerodi. Peter chechi ikamunamatira akabuda. Saka Peter usazotinyepera kuti isu takashanda naJames ka tine grace dzatiinadzo, makanamatirwa tsano. Church yakanamatira Peter, iyo chechi inoiblema kushanda. Kana chechi ine minamato inoshanda kuti Peter asafe, yakadii kunamatirawo James? Mweya wokusarudzana. Kana ari wedu Peter abatwa tonamata, kana ari James ndiyoyo. Hauzoti muchechi mune zvikwata. Vanhu vese vane wawo. Akasumuka akataura even zvisina musoro vanoti powerful. NdiPeter. Kana ari James kana akadeclare kana akadii anongoti adai baba vasimuka. Mune zvikwata. Church yakanamatira Peter. Pana James yanga iri quiet. Mweya wokusarudza. Iwo Peter kana wabuda manje. Mona kupupura chitaura chokwadi. Nokuti Peter zvanzi akatobudiswa mujeri anga akarara. Kwete was prayerful, anga akarara. Akamutswa nengirozi tsano kudai muende akarara. Zvaitika wakarara ukabutswa wakarara. Uda kuti nyepero kuti wanga wakangwara wakasvinura. Wamuchechi unonga wakupupura manje. Kuti kana tiri mujeri hatite zvekutamba tete tichideclare tirimo. Ah! Tsano mama akarara imi. So by the grace of God. Kana nyasha wadzinzwisisa haudade. Chii chaungadade nazvo? Runako here? Enda panze uone vasina kuroorwa. Enda unoona vari kutambudzika muupenyu. For some of them they are educated. They are intelligent. They are connected and things are not working. Hapana chaunofanira kudada nacho. Inyasha idzi. Pawabva iwewe uchingodarika pane atotsikwa ipapo. Itime difference yakukonzerwa negrace. But wadarika nepanotourayisa. Chakupa kunyenyeredzwa nezviri kukuvadza vamwe ndiye ari kukuchengeta, hausi kuzvichengeta. Zvakamukirwa kuseri zvikatadza kubatika, vemasikati vakazvibata. Zvakapotswa negraduate grade 7 rikazvibata. Grade 7 kana rabata rada kutsanangura zvekunyepa manje. Ndakazonyorera because ah, life ufana kurongeka. Ah, tsano ndimi Thomas mangobatiswawo. Ndotoudza nasaidi pako kuti wakangobatiswawo. Iwewe chaiwo wakabatiswa. Waivaka imba, waidriver mota, wairorwa iwe wakabatiswa. Hapana chekuchinjirana, tese takangobatiswawo. Inyasha idzi. I want us to pray. My prayer and your prayer to thank God for his grace. Ingosimuka tete one minute prayer yekungotenda Mwari kuti Mwari ndadzidzwa nyasha dzenyu. Makakanganirwa kudarika kwangu kwose, utera hwangu hwose, mukandipa kurarama mazuva akaoma kudai, nyika inorema kudai. Ndazvinzwa ende ndazvitenda kuti idzi dzidzo dzinonzi nyasha. We want to make a prayer of thanksgiving, thanking God for his grace. Hachisi kungwara, hachisi kurongeka. It's all about his grace. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. Ndadzidzwa nyasha dzenyu. Makarangarirawo Mwari. Nekwamakandibvisa, nekwamakanditora. Mukusangwara, mukusagona, mukusarongeka. Ndakupai mbiri mangwanani ano. Father, I thank you for your grace. I thank you for your grace. I thank you, Lord Jesus, for your grace. I thank you, my Father, for your grace. Ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha Mwari, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha dzenyu. Une urwere hwaiva munyama yangu Mwari, makandipa kurarama, makandipa a second chance. Zvakauraya vazhinji mukati memigwagwa yatinofamba baba, makazara maaccidents, makazara robbery, kubirwa nekupondwa, vana misikanzwa kutora zvinodhaka. Makarangarira vana vangu Mwari, ndezvenyasha dzenyu bedzi Mwari wangu. Thank you Lord for your grace. Kuroorwa kwemwanasikana wangu Mwari, that's your grace. Mumazuva ekuabhuswa kwevanasikana makatendera baba wanano kumwanasikana wangu. Mumazuva ekubata nekunwa zvinodhaka nyangwe kuvanakomana makandichengetera mujaya wangu. Mumazuva ekuti ana baba vanosiya mhuri dzavo vachienda kwavanoenda, Mwari makachengeta wano yangu. Ndakupai mbiri mutsvene. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. Idzi ndo dzinonzi nyasha. Ndakabatiswa zvakatadza kubatwa nevamwe. Makandibatisa muchato wakatadzwa nevanhu vakarongeka. Makandipa motokari yakatadza kutengwa nevanoenda kubasa. Mwari makandiwanira nyasha, makandiwanira nyasha. Mangwanani anokudzwai baba wangu. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. I give you all the glory. I give you all the praise. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Ndakutendai nenyasha. Ndakutendai nenyasha. Ndakutendai nenyasha. Hakusi kugona, hakusi kungwara, asi kuti muri Mwari unozviratidza. Yeni makaburukira kuna Tomasi mukati chibata, chibata, chibata. Takabata zvisingabatike nezera redu, takabata zvisingabatikwe nekufunga kwedu. Makandiwanira nyasha mutsvene. Ndakupai mbiri mangwanani ano, Mwari wangu. Ndakuremekedzai mangwanani ano, Jehovha. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. Mwari munokanganwira, Mwari munokanganwira vasingakodzere baba, makavapa nyasha vasingakodzere mutsvene, makavawanira nyasha. Zvakatadzikwa nevakamukira mangwanani, zvakatadzwa nevakanaka vakangwara, Mwari makandiitira mangwanani nomunamato wangu baba ndewekukutendai Jehovha. Ndakutendai mutsvene, ndakutendai baba. Yavasatalabosha menteleboshia tatarabosianda mante balando roboshia kakarika dae mente barando roboshiketa yabazayande leboshalikata mente baradiasa konta bayande. Idzi ndiro dzinonzi nyasha, idzi ndo dzinonzi nyasha Mwari wangu, mukusagona mukusangwara. Idzi ndo nyasha dzavangakataridza kuvana venyu. Vakaburukira kuna Tomasi mukati chibata, tine zvatabata mari, tine mari dzatabata, tine wanano dzatapinda, tine michato yatapinda, tine mabhizinesi atatanga munyika yavatorwa. Mwari, matisingadiwe, matisingagamuchirwe, matitendera kurarama, matitendera baba munyika yavatorwa, vanhu vachipupura nemiromo yavo kuti hapagarike, vachipupura nemiromo yavo kuti hazviitike, asi maratidza nyasha, maratidza nyasha, maratidza nyasha munyika yeutorwa. Mwari wangu, ndapupura nyasha dzenyu. Mazviita baba, mazviita mutsvene, muzita raJesu Kristu weNazareta, amen and amen. Tigare pasi. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mwari vakuropafadzei. Mwari vakugonesei. Muromo wako ngaupupure uye nekutenda kuti Mwari maitei nenyasha. Ndaiti zvimwe maconnections, ndaiti zvimwe kudzidza kwangu, ndaiti dzimwe nguva kungwara kwangu, ndaiti dzimwe nguva runako rwangu, asi Mwari mandichengeta. Maratidza kuti naTomasi unogona kuzvibata. Zvatadzwa kubatwa nevanomukira vakangwara, mazvitendera muupenyu hwangu. Don't take mercy or grace for granted. Thank God for his mercy. Tenda Mwari nenyasha. Hazvisi nyore. Ukabvunza vari kukundikana, hazvirevi kuti inyope. Some, they try so hard. Vamwe vakatovimbika, vanosangana nevanhu vasingarevesi. Unojaja munhu nhasi kuti uri single mother, unojaja munhu nhasi, munhu aitozvibata akasangana netsotsi raarisingarevesi. Pray for your sister, pray for your brother. Kana wawanirwa nyasha, ukaziva kuti inyasha, haugone kudada. You become humble. Grace is the only thing that can humble you, when you understand and know the grace of God. Ufunge zvatadzwa neshasha izvi. Ukatarisa life yako nevari kukundikana, vamwe vari kukundikana, they are better than you pamaqualifications, but they are just unfortunate. Dzimwe nguva vanogona kushandira munhu asingatendi, asingagoni kuvabhadhara. When I preach about grace, inflection of my life. It challenges me so much. Kwandakabviswa, kwaakanditora, dai asiri Mwari. Zvakauraya vamwe, dai asiri Mwari. Zvanetsa vamwe, dai asiri Mwari. Zvaitika muupenyu hwevana vevamwe nezvaitirwa nyangwe nevana vangu, dai asiri Mwari. Hazvaitika. Hama dzangu, ndingainzorere nguva. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Please be humble, don't boast. Usachinyira vamwe, usadada zvavo. Do you know kuti hazvitori nguva to lose whatever you have by boasting? Increase inouya when you become humble and thank God. Kuzvitutumadza nekuzvirumbidza nekuzviti ndinogona, ndinoita izvi, Mwari vakasuduruka, kugona kwako hakureve chinhu. Kugona handiko kune maresults, kugona hakusiko kune maresults. Dai waibvunza vanhu vanosapota bhora, kune imwe timu inogona, so inodiwa nevanhu, inongorohwa, vanoiti chiManchester. Kugona kwacho kunenge hakuchaita. Zvinoita vari varamba vachisapota, inovagonera, but kugona is not enough when grace is not available. Mwari vakuitirei nyasha. Ndakamaka mani nyundo, saka ndapedzisa ndichidaro. God bless you. Tinotenda. Ndinganzorere nguva.